Yay! Yay! Pakaipa. Mawane kokuzovhiringidza munhu manje. Anzi chichiona iso. Zvisezvi. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulin TV yacho patinokupai ma-updates nawo nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika kwedu. Ukaona ndaya kudai so ndinenge ndine reloading pane zvakawanda zvinenge zvichiitika munyaya dziri kutenderera. Nhasi ndava ndingotaura nenyaya yaJob Sikhala kunyanya cause vanhu vakawanda vada kunyatsokunzwisisa kuti what exactly is going on the case yaJob Sikhala. Update iri kunzi Honorable Job Sikhala court. The court has been moved to Thursday, 13 November 2025. It is normally common that on the first day, prosecutors normally do vetting of dockets or change shifts to evaluate whether the case is worthy to bring before the courts. Saka vaJob Sikhala ndanzi ndo panozoonekwa, but now iri kunzi yamove kumsi wa 13 iyo inova iri iyo 13 inenge iri tinenge tiri kuna Thursday koko ndo pamove kadhe racho patonengirina, but vamwe vari kuti Wednesday sometimes, but don't worry, musavhiringidzike pane nyaya yacho. Regedza tiende pane nyaya imwe iri kuitika because pane zvinhu zvaakubuda zvaakungotaurika panapa, because pane vanga vachitaura vachiti Job Sikhala is illegal in South Africa according to prosecutor. 212 statement is available showing how he arrived in the country. The second accused is a South African citizen. The bail application for second accused is requested. Ndo mamirire akaita chinhu chacho, but inini ndoda kuti tinyatsonzwisisa pane nyaya iyoyi because Job Sikhala zviri kunzi paroda kumboongororwa kuti kusungwa uku kwacho kuri normal here, kunzi munhu anosungwa more than 60 times. Saka ndo pavari kuti zvoni the NPA has announced plans to carry out a profile checking on Job Sikhala following reports that he has been arrested over 60 times in Zimbabwe. This assessment will help the state decide whether to oppose his bail application. Saka panoda kutariswa kunzi paaisungirwa more than 60 times, dzadziri nyaya dzechi, dzadziri nyaya dzekubatwa nezvimwewo zvinokwadza, dzadziri nyaya dzekuita sei, cause pane mamwewo zvechokwadi mavideos mamwe anga ari bit controversial, but everything was politics from day one. We all know that Job Sikhala ndiyo kumuzombogariswa mukati akazongobuda akanzi panyaya yacho yaanga asungirwa haana kana mhosva yaakaonekwa ainayo. Zvinova zvinhu zvakavhundutsa vanhu izvozvo kuti ko haukambuti saka munhu mamugarisa mukati kwenguva yakareba kudaro obva azonzi haana kana any mhosva. It's something chekuti hatinyanyise kuda kuzviningirikana. On the other side of the story of what is happening background, ndiri kuona vanhu from ZANU-PF they seem to celebrate zvinhu zviri kuitika because I don't know kuti munhu asiri kucelebrate kana kuti munhu asitori kufara. I don't think kuti anganyora something like this. I don't think so, because onaika zvinhu zviri kutaurwa apa zviri kunzi low turnout as Job Sikhala appears in court. Job Sikhala once again appeared in court today, but only a handful of supporters, fewer than 10, turned up despite repeated calls for solidarity from his close associates and allies. The visibly subdued turnout highlighted the growing sense of isolation around the former legislator. Sikhala's friends and associates had urged the public to attend in a show of support, but their appeal drew little response. But on this one, inini zvangu ndino understand zvinhu zvakati siyani. Today is Monday. Vanhu vanenge vari kumabasa. I don't think kuti zvese zvinoda kungoti vanhu panenge pane chaunga, and handiona kunge tingatonzi pane nyaya yekutoti tatotaura zvokutonzi vanhu vanga vachifanira kunge vakazara. Hazisi zvinhu zvemarali. It's a different story about chinhu chine chiitika kuZimbabwe, because dai chachiri kuitika paground vanhu vangadai vazara. But look now, South Africa, everyone is unoonza murungu uchiti chiyo, right? Vanhu vari kutsvaga chehuviri everywhere. Saka there is no way pekuti vanhu vanozoronga kuti ningadai todaidai in solidarity yavari kutoita naye mumasocial medias machinchi. I think kuti inotobatsira, and I think kuti iri health. And futi kune vamwe vanhu vekuti havakwanise kuafforda maresources ekuti vakwanise kunge vachifamba kuenda kukoti iko kwenenge ichiitirwa. Vanhu vanogona kunge vachimuda, umwe anonge ari kuCape Town, umwe ari kwaari, umwe ari kuJoburg, Port Elizabeth, Durban,
kwakasiyana-siyana mupumalanga nzvimbo dzakawanda-wanda dzinenge dzine vanhu. Saka munhu kuti azotravela kubva ikoko, to me handiononge zvinenge zvinyanyori ningirikini zvokutodaro kuti handiononge kana kuti munhu akasaningirina pane sterek but these guys vari kutraya kuprove a point ende vari kutraya kuda kunongedzera. I don't know why are they fighting munhu zvakadaro to the extent yekuti munhu ari down. Imi kana munhu wemurume zvinhu zviri pasi, I don't think kuti it's reasonable kuti vanhu vange vachimufighten. But I don't know, vanhu vakasikwa zvakasiyana, ndo zvandakaona vanhu vakarerwa zvakasiyana. Ngationesani, munoionawo sei nyaya yaJob Sikhala? Hanzi anozodzoka panyaya yacho dombovhetwa but the issue yekusungwa iyi iri kunzi zvoni Job Sikhala tikunzwa kuti akasungwa over 60 times. Saka toda kuongorora kuti toita setiona kuti nyaya yacho is it worth it, tizoona kuti state yacho zobvuma kuti bail here kana kuti chichi. Pane imwe nyaya ndanga ndiri kunzwa on the issue of Job Sikhala because mastreets ari achitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Nyaya munongozwa kuti hadzizongoperere ipapo kapa kungonzi Job Sikhala azodai so papa rikunzi pane mari yanga yakanzi yakaiswa paside. That was comrade Neva maswera sei anga achitaura ndiye aitaura zvinhu izvozvo on X achitaura kuti pane mari yakaiswa paside nezvigananda 5 to 10 million yekuti vaikwanise kuita se vakwanise kunge vachinozonoti vazodhila vaona kuti nyaya yacho inenge ichiendelewa sei. But on this one ari kudzoka futi maswera sei uya. I think it's 19 hours ago paningina zvinhu izvi which means ndine zura chiti national update. Emerson Mnangagwa has pleaded with Cyril Ramaphosa to ensure that the South African judiciary fully cooperates in the Job Sikhala's case. Mnangagwa told Ramaphosa that his ouster from power would mean the potential loss of Cupcake's business interest in Zimbabwe. Ndo mastatement ari kuburwawo nana Neva maswera sei vakomana vacho vanotaura hombeka team recables network njichi iri. I don't know kuti vanenge vachiona kupi nyaya yacho, but most of nyaya dzavanotaura dzine dzitori nyaya dzimwe dzekuti dzichiitika, but chinongoitika nchekuti hatinzwisise kuti zvinenge zvichiitirwe chii. Hatinzwisise kuti because kune dzimwe nyaya dzisingambofedza kasvika kupublic, but these guys I'm not sure kana pavanenge vachitaura zvinhu izvi zvinge zvekutaura zvechokwadi kana kuti vanenge vane maagendas avo, because normally inini I don't like kuti nditaura zvinhu zvesiko like munoziva kuti ndini one munhu anomirira kuti no vanhu ngavaudzwe nyaya sezvadziri, vanhu ngavaudzwe nyaya dzine chokwadi chizere mukati, kwete kuti vanhu vaudzwa nyaya dzekuti vanga vanenge vachibhaizwa vachipiningishwa and this thing ndisingadi kuti vanhu vapuhwe even ma-false hopes kuti vatangofunga kuti aiwa saka zvichangoita. No one is coming to save you. Hakuna zviyazvo zvekuti aiwa don't worry ninga ari kuzoita plan R1. No, even Mdarageza he tried his level best kuti auya achitraya kuda unomira chiti zvoita patododai sogadzirira itotoningina zvigananda akatodisha out maaddress epanogara zvigananda zvacho, ninga anogara pakadai 10 vanhu vese achitaura kwavanogara, but hapana kana chakaitika kune vanhu ivavo, hapana kana any action ine musoro yakaitika, but chakatozoitika njekutoti iye anga adedzera 10 maadresi evanhu panogara vanhu, but pakatozobatwa 10 mawoveteran nemacomrades anga atoenda ari paground vacho ainzi macoordinators. Saka chakabva changosara iconfusion yevanhu vacho vanga vari kusumuka vachizvita vari kuda kurwirisa against that system. Ndo vakazongosara kuti right imimi ndimanga muri paground confusion pangunzi vapukunyuka vava ndiwo wasungisa vanhu ameno zvazvinozongoita so zvinhu zvacho. Saka this system iyi kuti unzurura kutotekiteki nayo chazvizvo hapanofiwa. Zvakangofanana nekubvisa munhu pashuga, kubvisa munhu pauchi, kubvisa munhu paari kudya achiguta, hazvipere mushe zvinhu izvozvo kuti unongonzi munhu pakadai ndo paari kuwana zvese obva wamumuzoti wako munomubvisa kumudzura ipapo. Handimona maperero azvo haasi maperero akanaka, but ameno kuti imimi nyaya idzi makadzitarisawo mukudzionawo sei. Ndapedza neupdate yaJob Sikhala now and I hope kuti muchave neday rakanaka wherever you are. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.